Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sokudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndakajoina imwe cult mushure mekunge ndatanga kuenda kune imwe gym ndichangoti ndinogarawo muno muJohannesburg, even though ndiri muno muSouth Africa, asi ndazongochinjawo location. Saka I was someone uyo ainge achifarira zveweightlifting kubva pandainge ndichiri kuZimbabwe. Then ndakabva ndachizouya kuno kuSouth Africa nemhuri yangu ndini ndakauya kuno. So when I came here, mapepa ndakabva ndachizokasika kumawana nekuda kwebasa iro randakaita. Takauya kuno apo pazvainge zvichinzi muSouth Africa mainge muine skills shortage. Ndikatotanga kutoshandira imwe municipality as an engineer. Ndagara muno mukoma kwemakore akati one day zvisati zvanyanyisa kunetsa. That was when pandakabva ndaita ma-applications angu, then I became a permanent resident. So painge pastori nachikonzero chekuti ndinge ndichizoromba because upenyu hwangu hwainge huchiendeka zvose zvainge zvichifaya. Then that was when pandakabva ndachizoita imwe mhuri. Ndakadanana nemumwe muSouth African tikabva tachizoita mwana. Saka ainge ari munhu aigara achingodhimanda mari nguva dzose, ende ainge ava kushandisa mwana uya kana kuri kunzi tikangonetsana obva ati mwana ndewangu, haufe wakamuona kweupenyu hwako hwose. So nekuzivawo kuti ndakakurawo ndichichengetwa nevabereki vasiri vangu after amai vangu vashaika, baba vakabva vachizotora umwe mudzimai, then mudzimai uya ainge achindishungurudza. Saka ndaiziva life iyoyo kuti yainge iri life yainge ichirwadza sei. Saka nekuda kwaizvozvo aiti kana akadhimanda mari kubva kwandiri ndaimupa mari. Of course bhegi rainge riripo zvaro, ragara riripo, asi nekuda kwekudhimanda kwaainge achiita mari yainge yava kuita ichishota, because ndakasangana naye kune rimwe club ainge achigara kulocation ndokwaainge akazvarirwa akakurira ikoko. Aitovawo munhu wenhamo, but nekuda kwekuona kuti ainge ava kufambidzana nemunhu ane zvimari zvake, akabva achizotanga kuzviita sekunge munhu wepamusoro-soro. Akabva ati ini handingambogari kumalocation this and that. Ndakabva ndachizomutsvakira apartment kumasuburbs apa aida lifestyle iya yepamusoro-soro, and aiti kana pasina mari aikufonera, kunyange ukadzima foni aikwanisa kuuya kunyangwe pamba chaipo. Kana madam vainge vava kutomuziva aiuya kuzokumbira mari. Saka ndainge ndava kungogara ndiine stress at all the times. Nerimwe zuva ndakazoti ndiri kugym zvangu, ndainge ndiine this other gym partner mufesi muNigerian. Ndakangotanga kungowirirana naye kugym ikoko. Ndikangoti was just a friendship yekugym. Pataingosangana kugym ikoko ndo pataingoitawo nyaya tichingokurukurawo zvobva zvangopererawo kugym ikoko. So one day ndakaendako, it was somewhere kuma past 11. That was when I saw the guy ainge atori busy zvake lifting my weights. Then we started talking. Ndikamuudza kuti ndainge ndiine stress, ndikamuudza kuti yainge iri stress yemukadzi uyo wandainge ndakaita naye mwana. That was when paakandiudza kuti you made a mistake, vanhu vemuno vanoda mari chaizvo. Akabva anditi ko hauna here mamwe business ventures aunokwanisa kuita instead of relying pasalary yako. So that was when pandakabva ndamuudza kuti inini hangu I was not that business minded. Ndainge ndingori munhu aitongofarirawo kungoita zvokutongoshanda because I wanted a stable income. Ndainge ndisingazodi mastress ekuti if the business fell obva wachizonyora mari dzakawanda. That was when the guy paakazondiudza kuti he knew of a way whereby ndaikwanisa kutanga any kind of a business that I wanted to start. Then he will give me something, or at least help me to meet this other guy uyo waaiti he is going to give you a proper business plan and a backup yekuti kunyange zvikanzi zvinenge zvaoma sei
but still you will be making millions each and every year. Ndikabva ndati it is okay. Ndakamubvunza kuti what kind of a business was I supposed to do. That was when paakanditi even a simple business, just owning a business, you are going to see kuti you will become a millionaire in South Africa. Saka mukoma akandiudza kuti business iri ndaifanira kuti ndinge ndichizoritanga in secret, mudzimai wangu asingazvizivi. That was the trick. He helped me nema company registration and then I registered the company, but ipapo ndakazobatsirwa South African uyo wandakaita naye mwana, because painge pachidiwa to my directors. Ndikataura naye ndikati sezvo iwe uchigara uchida mari nguva dzose. She was so excited about it. Ndokubva taregister company yaya tose tiri vaviri tainge tiri directors of that company. Then ndokubva ndachizotanga kashop kainge kari kashop kaitengesa majezi ebhora, hembe maoriginal nemamwe acho anenge ari mafake but anenge ari nani zvekuti kana munhu akapfeka unokwanisa kutofungidzira kuti it is an original thing. Saka ndakapiwa macontacts eumwewo muPakistan uyo ainge achimaunza muno muSouth Africa mafake originals acho iwawo. Saka baby mama ndo vainge vava kutengesa kushopu kuya. Pasina kana nguva mukoma ndakabata mari yainge yakawanda, but this was after anditi ndinge ndichitenga Vaseline, not the lotion one but iya original yacho. Ndakabva ndachizoenda ndikanotenga Vaseline yangu, nazvino ndichiri nayo Vaseline iyoyo. Ndakaenda ndikanomupa, then paakazondipa mukoma ndakaona kuti yainge yakaita black, ameno kuti ainge akadira chi muVaseline iyoyo. Akanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizogara nayo mumotikari mangu, uye mudzimai wangu ainge asingafanire kuti ange achizozviziva kuti ndine Vaseline mumotikari mangu, uye makuseni oga ndaifanira kuti ndinge ndichizoti pandinomuka kana ndapedza kugeza zviya kana ndobuda ndobva ndachizoitora ndobva ndachizoizora pasikarudzi pangu. Ndaifanira kuti ndige ndichizotsvaka mukadzi kana kuri kunzi munhu anenge achiita zvokutengesa muviri wake uyo wandinenge ndichirara naye. Akanditi asi kana uchida kuti zvinhu zvako zvinge zvichikasika kuita, ukasike kuita mari and become a multi-millionaire, ndinokutsvakira benzi wobva wachizorara nebenzi. Ndakaona kuti ini sezvo ndainge ndatova mazviri at that time ndainge ndava kutoziva kuti iyi inenge game yemarituals. Ndikabva ndati nditsvakire benzi than kuti nditange kuita zvekukecha muupenyu hwangu hwose ndisina kumbogara ndakaita zvinhu zvakadaro. Then that was when paakazondifonera one early morning akanditi uya kuPretoria. Ndakabva ndachizoenda kuPretoria uko kwaainge ari busy achitotsvaka zvima-TLB zvaainge achida kuhodha kuti zvinge zvichizoendeswa kuMozambique, because ndo business raainge ava kuita rekutenga mamishinari akadaro. Then I went to Pretoria, tikabva tachizosangana. Akandiudza kuti benzi iroro rainge riri kumba kwefriend yake zvekare ainge ari wekuNigeria. We then went to this other place, and when we went there ndipo apo pandakabva ndachizomuona mukadzi uya vainge vakatoita wekutongo kidnapa mukoma. For that purpose ndokubva ndachizopiwa room ndikarara naye. Mushure mekunge ndapedza kurara naye vakabva vachizoenda vakanomudhampa, but vakamusiya achiri mupenyu zvake. Ndakazoti ndadzokera kuJoburg ndokubva ndachizoenda kushop kuya. Musi iwoyo mukoma takabata mari yakawanda kwazvo each and every day. Mari yairamba ichingoita times 2. Worst of all, kana ari month end vanhu vaitenga mushop zvekuti taikwanisa kungosara kana ne1 t-shirt shop yose mukoma, zvinhu zvisingaitiki kuti une shop asi in 1 or 2 days munotengesa stock yose yamunenge muinayo, zvekuti taizotogumisidzira tatokurura zvidhori zviya zvatinenge takapfekedza hembe dzinenge dziri pamarketing. Munhu ototi iyi ndo yandiri kuda. Saka ndo mashandiro acho ainge achiita mishonga iyoyo. Ipapo pandainge ndichiita mari, chandainge ndisingazivi ndechekuti ndainge ndava kutoshandisa ropa rebenzi riya iro randainge ndakarara naro. Ainge asina kundiudza muNigerian iyeye ndechekuti pose apo pandaizora
sikarudzi yangu nevaseline iyo yaainge akaisa zvinhu zveblack ndo chainge chitori chikwambo chacho ichocho. Asi vekunigeria ivo havaiti zvezvikwambo, rainge riri gondo, a spiritual eagle, iro rinozotanga kuteverera mukadzi uyo wandinenge ndarara naye, richimudya chibereko chake pashoma nepashoma. Benzi riya kufa kwarakaita ndokuita mari kwandainge ndichiita. Zvino rakati razopedza naro benzi riya, gondo riya rakabva rachizotanga kuzviratidzira kwandiri. Ndaitorota dzimwe nguva ndiri pakati pesango ndiinaro gondo riya richichema richiti rinonzwa nzara, richiti nditsvakire chibereko chekuti ndinge ndichidya. So ndakabva ndachizotaura naye, this was maybe after about 6 to 7 months. Ndikamuudza kuti ndo wopedza ndainge ndava kungogara ndichingorota, uye maitiro andainge ndakamboita previously zvainge zvatisiyanei. Saka akabva achizondiudza kuti taitofanira kutoti tinge tichitoenda kuNigeria as quickly as possible. So ndipo pandakabva ndachizonoitwa full initiation. Ndakaudza madam kuti ndainge ndiine mabusiness deals kuNigeria. Sevanhu vainge vava mumari, madam vakangoti it is okay. Ndo pandakabva ndachizoenda kuNigeria nemufesi uya. Ndasvikako ndakanорadzikwa mucoffin usiku hwose, ndainge ndiri mucoffin muya. Then mangwana acho makuseni ndipo pandakabva ndachizosimbiswa, ndakaiswa mudhamu rainge riri pamoto riine mvura yainge ichiboila, but handina kana kumbotsva. Ndokubva ndachizoratidzwa gondo racho iro randakanzi ndo rainge richinditeverera richiti rinonzwa nzara. Ndiriko kuNigeria kuya ndakanzi ndinge ndichitsvaka musikana wekurara naye. Mukoma ndakatsvaka musikana, ndikangoti ndakatsvakirwa nefriend yangu ndokubva ndarara naye. Takazodzoka kuno kuSouth Africa. Iye musikana uya wandakarara naye kuNigeria ainge achidyiwa pashoma nepashoma, chibereko chake chichitopera negondo riya. So tadzoka kuno ndakabva ndachizotanga kuita zvekudanana nevakadzi vakasiyana siyana. Iko zvino zviri nyore, ndinongoenda paFacebook ndobva ndatsvaka hangu avo vanenge vachida varume vanenge vaine mari, munhu ndobva ndarara naye. Then kana ndarara naye kuri kunzi ndinenge ndazora vaseline pasikarudzi pangu, apa ndakanzi vaseline iyoyo painonopera ndiko kuparara kwandichazoita. Hei mukomanashi, mazuva ekutanga ndakaishandisa vaseline iyi, ndaita yekunombora, apa yasara shoma shoma. Iko zvinozve ndava kungotiwo zvishomanana. Then ndobva ndatsvaka mukadzi wekurara naye. Saka ndakaudzwa kuti painonopera vaseline iyi, gondo iri rinondipa mari rinouya robva ratanga kundidya sikarudzi yangu kuzonosvika yapera ndobva ndafa. Ndiyo secret yangu yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu mondizivisa, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Ndinotoita vaseline iyoyo yekushandisa zvine budget nekuti ndiwo upenyu hwangu. I am trying so that it can last at least maybe for 20 or something years. Ndinombopanika mukoma kana kuri kunzi kukapisa zviya yobva yambomelta. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma azvo veduwe, hanzi ndinogara nayo motikari vaseline iyi. Hey, pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Mukomanashi, ininiwo ndiri mwana wava mufundisi, asi ndine hope dzandinogara ndichirota. Saka vabereki vangu vakambotanga vachanamata vachidzinga mweya wacho wakaipa, kutsanya zvakatanga apo pandainge ndiine 16 years. Saka nerimwe zuva ndakamuka mukoma, ndakaita kutota, kuita sekunge munhu ainge achangobva mukunyekwa mumvura akanyukurwa. Ndakabva
ndakaenda kubedroom kwevabereki ndikanokera mama vangu. Pavakabuda vakatoshamisika. Mukoma ndainge ndakatota ndakapfeka mapijama ndikavaudza kuti ndainge ndamuka ndakadaro. We then went to my spare bedroom. Ndokubva taona kuti pabed pandainge ndakarara painge pakaoma. Saka zvinhu izvi zvakaramba zvichingoitika nazvino zvinokwanisa kungoitika mukoma. Ndinokwanisa kungomuka ndakatota sekunge munhu anenge achangobva mukunyokorwa mumvura, asi mablankets anenge akaoma, asi hembe dzandinenge ndakapfeka dzinenge dzakanyorova. Saka ndakazotanga kurota dzimwe nguva ndinenge ndiri muna ngezi muzasi mutori neimwe nyika, kunzvimbo kwacho kwakaoma, asi kana ndava kuda kubuda ndinobva ndaudzwa kuti ndisataura zvimwe izvo zvandinoona zvinoitika pasi pemvura, not kuti kunenge kuine zvesatanism sezvinofunga vanhu vakawanda, zvinhu zvakanaka chaizvo zvinenge zvichiitika pasi pemvura, asi ndakanzi usataura. Mukoma, pandinotomuka ndinenge ndakatonyorova. Saka vabereki vangu vakamboedza kunamata kudzinga dhimoni racho iroro. Dzimwe nguva amai vaitomborara neni apa vanenge vari pafasting, taitorara takatsamhina maBibles edu. Mama pavakazoita give up, baba vakazomboramba vachienderera mberi vachingonamata vachidzinga dhimoni racho. Mama vangu vakati vari pafasting period vakati tinorara tose muspare bedroom mako. Vakanamata, takanamata kusvika ini ndaneta ndikabatwa nehope. Mama ndakavasiya vachinamata, ivo vanoti vakazozorora. It was somewhere kuma past 4 a.m. Mukomanashi from 4 tichizomuka kuma to 5. Mama vangu vakamuka vakatota hembe dzose dzavainge vakapfeka, neniwo mukoma ndainge ndakanyorova, zvichireva kuti tose takaenda tikanopinda muna ngezi tikabuda. Apa mama vainge vari pafasting, ndozuva ravakazoita give up. Vakati iniwo handichazivi, maminutes iwawa andangorara tikaitoenda pasi pemvura. Ivo mama vanoti vane hope dzavakarota, but pavakangomuka vakabva vadzikanganwa, but vanoti vakaona imwe nyika, guta guru ravakaona, but zvinoratidza kuti ivo vakaendeswa kwavo, ini ndikaendeswa kwandinogara ndichienda. My mom then give up. Baba vangu na ivo vakazoita give up after he tried to pray. Vakamboudza vamwe vana mufundisi, vakabva vachizondiudza kuti vainge vaudzwa nevakuru vechurch kuti I had to pretend as if I had been delivered. Ndikatopa testimony yefake muchurch. Kana ndichifamba mukomanashi, pasi panosara pakanjenga mvura. Kana ndichifamba mumba ndozvinoitika izvi. Ndinodawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndo zvinoitika izvi kwandiri. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Yo pakaipa. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.